Ya baka rasta. Ya baka rasta. Ya baka rasta. Ya man great one. I need to ride a fire. Ride a fire. Yeah. Ruwa ndo imba. Imba sim dance. Ndo so far bando shandra ku electric code. Kuma chupe kwa masivila. Yeah, but ndo shandra ni maprodusa akati ko that's a re music. Yeah, ndo shandre ko ko ni yala nation. Kwa studio langu siana siana ndo kwa ndimbori zvaizvo. Yeah. So ni masongs mangani so. So far, so far pa masongo andi no anosvika 18. Aruri. Pane mamwe angasanda kubuditsa andofana kubuditsa this week. Singles. Inini kupindura mvunzo kana kutaura zvauda kutaura. So far pa asigurira. Zvinhu zvacho zvingori lolo so. Andi ndimani munozo chema sabotage. Ya ndizvozvo. Komesi leso amona kuti kukumbira kuti ukoma kuti kukumbira kuti munzidzi. I'm going to go to the house. Mageto yutsianga akachimirira ichichingoma chatavaimbira asi mese munondifarira here kana ndaimba munondidaira here mageto yutsianga akachimirira ichichingoma chandavaimbira asi mese munondifarira here kana ndaimba munondidaira here maipiwa mbiri tisipo gore rino tazouya vane chipo ameno vasingandifarire mageto yutsite mundaire Pandino imba ngoma parinorira mageto yuti vari kufara uya imone kujamba uya mageto yuti vanga vakachimirira ichichingoma chandavaimbira asi mese munondifarira here kana ndaimba munondidaira here mageto yuti vanga vakachimirira ichichingoma chandavaimbira asi mese munondifarira here kana ndaimba munondidaira here kana makandivenga handimire ngoma I'm going to go to the house.
Having our delegation observation here, the foreigners, and as well as the local people. Murugo zvinotrojusa muchatora interview aisei. Muruma politicians mukasanyaradzwa munyarari. Eh wachidambura kamwe futi. Handizvika. But at is asuda kuti kana uchiimba usashauti. Yeah. Wose vazhinji venyu muri kushauta, hamusi kuimba, muri kutaura. Tichimboimba yawakaimba paSilverstone Sound. Ya, pa Silverstone ndakarova chingoma chekuvhundutsa vanhu. Kuvhundutsa vanhu kwanaita oro kuvhundutsa vanhu nechi nemangoma pa Silverstone bhodzi ridhimu racho rakagadzirwa. Pacharo ridhimu racho rinotovhundutsa vanhu. Saka ndangoti rakagadzirwa nevanonzi DJ Miles. Ya ku re music. Aiwa ridhimu racho ka. Ndakangoti ndichisvika ndichingofira ridhimu. Ndakatombovhunduka ndakati apa panotoda kurwa kuvhundutsa vanhu apa chimbogarengera popopopaskir ini ndobvira ini piraton ini ndobvira ini piraton ndetondobvira ini right ndakagumbuka ndobvira ini mitela dis vhundu ha vhundutsa vanhu iwe vhundutsa vanhu DJ mazwanu vanovhunduka ka vhundu ha kuvhundutsa vanhu iwe kuvhundutsa vanhu ghetto ground vanhu vanovhunduka ka ndapinda kumbare vanhu avarare mbare ndo harare raitaiti fare right mafaro kosha usazosarira patino roka dance tibate tingaitameta mumwe wenyu pana pandingamu heta Cameraman Gingo, I don't Ukukanga ndichiita kuvhundutsa vanhu. Kuimba kwekuvhundutsa vanhu. Kuimba kune kakutaura kekuvhundutsa vanhu. Saka ndokuti ndochingoma chandakarwa pa Silverstone. Kuti stera kunonzana zvino. Rider Fire. Kurako kare kuzvava. Ndonzi Clive Stallone kwati. Ya. Ya. Mushana kugokwe. Mushuru. Aiwa sinshuru. Mushuru ndokune mashuru. Não, chegou do Google.
Thanks in the wrong.